Hello, hello. Something had happened to my video. Sorry for that. Something had happened. Something had happened. Hello, people. Hello, hello, hello. Something had happened. I can see people are rejoining again. Thank you so much. Something had happened. Thank you for rejoining. Yes, Marcus C. Brook, I see you. Stevie Mayao, I see you. Betsy Tembo, Rachel, I see you people. Tariro, re-add again. Something had happened to the talk show. We are still talking about HIV and AIDS. Just checking on the time now. It's still okay. We are still talking. Hey, Sandra, I see you. Grace, Clarice, Charis, Kim, I see you. Okay, let me try to add someone here. As you can see, people are giving us their personal experiences with HIV and AIDS. You know, people are talking how they feel, experiences. Great show. Thank you, Tracy Makaita Shumba. Tate, my person, yes. Tariro, let me try to add you again, my dear. Tariro, try. I hope it works this time. Hello, Tari. Hi, Tate. You're looking sweet and good. Oh, thank you, Tari. Happy New Yeah, Year, sweetheart. I think there are a lot of issues on HIV and AIDS, and you have started a very brilliant show. But maybe in future, maybe we have to categorize it where they're talking of prevention, treatment, and so that we don't mix issues. And so, because I'm seeing we've got really a lot of gaps in the information about young people. Yes, my dear. There was just an introduction. I'm responding to the lady who was saying, people so that they know that every Monday from 1900 Central African time, I'll be coming with topics. And we want people like you, Tari. You are educated in these issues. Tell us which one should we tackle with, and if we are going to talk about prevention or treatment or care services, we invite you and you tell these young people and everyone about these issues. Thank you. Also, like we've got a lot of support systems, especially the Mamo who was talking about young people, what they should do and so forth. In Zimbabwe, we've got a lot of support systems. Yes. What we for children who are born with HIV and AIDS. So there's an issue for PMTCT. People don't understand where it is coming from, how one contracts it. And also even the language. Prevention of mother to child transmission. And it PMTC, it was recently introduced maybe around 5-6 years ago. But those children who were born in the 90s, maybe 98, 97, yanga isati yako, anditi? Yanga isati yako, because we were sort of hiding it. Remember, as Zimbabwe, we even lost some grants in Global Fund. We wanted to say parents to child transmission, whereas scientifically it's mother to child. It's the mother who can transmit HIV to the child, either at birth or breastfeeding. Well, that's only the way here. The mother's sick, there's no HIV. The father's sperm is free of HIV. It's only the semen. It's only the semen. So we were so hiding all those information. And we have a program in Zimbabwe which is called Dreams, where we are trying to put these children in support groups. We call CATS, that is adolescents at support groups. Yes. So that they understand where it is coming from and so forth. But our really issue, as much as we can say young people, our really HIV is with the married couples. Married couples, yes? Yes, they think they are in a safe net when they are married. You find but people still think HIV in there. Avo vanatari, my single parents, dear natate, vanotamba, dear you see.
That is the stigma. Ini ndiri mukadzi wechinyi weruwadzano. Ndingazoiwana kuti that's where the problem is. Saka tinotry kana umateri kuti amai morembera here uniform yekereke. Muchitadza kumwa mapiritsi nenyaya yekuti muri mai mufundisi kana kuti muri mai weruwadzano. So there's a lot. But only Tari, whilst you are still there, people are loving you very much, Tari, in the comments. People are really loving you so much. Whilst you are still there on married couple, and you are now talking about Mai Veruazan, tell us about the churches. What is happening with these church leaders? Because we hear that there is also anointing oil, there is also miracle water, there is also that handkerchief which you just hit yourself and you heal yourself from everything. What is happening in the churches, Tari? What is happening is when you call the church leaders, if you call the church leaders for this workshop or debates and ask them, just like, for example, Tombotin Roman Catholic, Roman Catholic, I need my condom, and it does not our. But in the church leader. But in the church, maybe I've been using the condom. So if you call them, even you want upon my oil, one kurambirai, but not I said, the business, business plus nyaya behavior change. You know, I am Tari today on Tate this brilliant show. I'm another person. When I go to church, I am another person. When I'm at workplace, I'm another person. Vana no, sweetheart, even you, Tari, you are one of, because this show, why I created it, I'm also scouting for mentors who can help us in this topic. And now I can say I have found one of the mentors who I'll be with every time on the show. Tari, you are one person who will be there. I'm going to be one of them, Tate, and I'm going to, I think I'll be there in Netherlands for the international conference. I'll be one of the panelists on the undetectable is equals to untransmittable. I'm really pushing that campaign in Zimbabwe and so forth, so that people understand. Saka kana vanhu vakuti kuzadza kudii zvinobva zvadita friki hatizadzi hakuna munhu anozadza munhu HIV and so forth. Also people vanofanirwa maybe kuti vazive kuti HIV ine period handiti inobva apa yosvika apo yosvika apo yosvika ine mastage hayo haizi nyaya yanezuro yomuchato nababa iyi inyaya dzakudhara dzimwe dzacho inozoita manifesta zvakaitika pamwe kudhara. Saka kuzoti ndakazadza, that's why it's very difficult even for the courts. Ndamboona imwe wangachiti munhu anogona kusungwa hapana zvinonetsa because hauzi kuti isusu zvedu tiri machirikadzi nema-19 years edu 20 years tiri chirikadzi because wandijoni wakandipa kana wandisauro wakandipa, it's very difficult. But anoda ngokuti tenda ndichokuti Tate waunza chirongwa chandaishaya kuti chingonzwa nani, and I'm there to support. What I'll need is I will need your email so that I will be prepared to say today what are we banging on. Yes, so that yes. Factual and so forth. This day, Tari, we are talking about something so that I have notes and Garandaka prepare and so forth. Yes, my love, and I think also it will be good in a while to say when one caller comes and I put you on the side and they ask a question, then I bring you back as I am also advising them. You also come with the advice. Nekuti kugocha kunoda, moto wakakombwa nevanhu vakawanda. You bring your experience. I also bring my experience because my experience is really valued to commercial sex workers and the LGBTI. Kutaura kanhai Tate asiri ndiani munhu wese kungoti inyaya yekuti unongedzerana asiri commercial sex worker ndiani, nekudai tainzi munhu anotaura
zvaakaita nezvaakanipa jekiri tinowanikwa tese tiri maprofessional sex workers. asi pandada tari pandada amai vangu ndepamati pai vanhu vane chirwere chekuti ukarara natari HIV positive wozoti ndane HIV ndakazadzwa natari kumba mumba munobikwa beans ndogara ndakataura nyaya yebeans wodya beans ungazive kuti ibeans ipi yandisurisa here. I mean, no. People should stop accusing. Yeah, you can't tell. So the thing, undetectable is equals to untransmittable. Inoda kubatwa zvakanaka because the issue is about, is your viral load suppressed? Exactly. Haibosiri nyaya yekuti nekuti ndaanwa. Are you viral suppressed? If you are viral suppressed, you cannot transmit to the next person. You see. So I love this, and I really want to be part of this. If you can just drop me your email, I'll drop you my email as well. Then we show notes here and there, and so forth, so that we are well informed. Because when we are well informed, we know even where to refer people. Yes, my dear. And we hope also people, they join Chirongwa Chedu Icho Chitari every Monday whilst we are talking real life. It's much better than person who say, when you don't know how the fire burns. But we really know. Plus, being in this field for more than now 17 years. Ukazwa munhu achiuya achikuti tari shamwari yangu kana kuti panzi mai vakadai ndiye munhu wacho asi kuti unenge achitoda kutotanga saka we know how to vakati shamwari yangu yakadai ndiye munhu wacho. And this lady aripa live, she's a HIV and AIDS specialist, anonzi Tariro Kutadza. Vanhu manyai munomufollowa yei ndiye munhu wekuti, because inini sometimes my message ano overflood inbox and I kuna Tariro nema private messages, and she knows to keep confidentiality because we know some people don't want to be talked about. And I munobvunza Tari, and Tari anozouya nenyaya idzi pa live na Tate tokurukura kuti zvinofamba sei. Yes, because hanzi ndebvu dzinoda dzakabatanidzwa ndokuti dzinzi wapepe. Even vanoda family talk, we can as well arrange. I normally do family talks privately. I don't charge anything. Zvakatongopinda muropa. What we want is we want to see to end this scourge vanhu vachifara. So vanhu veBP nesugar vanongoti chero padoro sugar yangu yakwira. Ndozvatinoda kuti tisvike ipapo kuti munhu ndopandakazoti rimwe gore Tari ndiri kuZimbabwe ndakati ndekupiko kwafiwa nekuti isusu mapiritsi ndisi tinotanga kudya. Exactly. Kuti vedu vese vemukondombera tipei titange kudya zvinoita vanhu veBP handiti muri kuona. That's where we want to go. That's where we want to go. Thank you so much, Tari. When I finish the live before ndakuvhara ndichakuedhai futi, saka rambai makaisa ningi video yenyu kuti ndikuaccepte topetera chirongwa pamwe chete mozotipa mashoko ekupedzisire kune vanhu. So please stay watching, then as I am closing you just press add ndokuedhai then toclose chirongwa. Thank you so much. Welcome. Okay, I love you mama. Makandikoshera mufunge uchena. Okay, I will add one more here. There is Grace. Grace wants to be added. That was Tariro. Well educated. Grace, I'm trying to add you. Hello, Grace. Hi, Tate. How are you? I'm great. Thank you. Thank you for joining on the show. Are you learning? How is the show? Now, I just want to say thank you because you are bringing a topic that everybody wants to hear, Tate. Because we are busy for my life about Sanabasa or Kunyana or Tamakua, but you are bringing something that people need to hear because AIDS is still killing people. Even in this day and age, people are still dying. But only people especially when Abobvunza Akatanzi, Rutendo Summers, I see you. I'm gonna add you just now.
I'm listening to my beautiful, gracious. Yes, continue. Anzi AIDS is more common in Africa than West. Question AIDS yakawanda, yakazara kuno. But only because kuno kutinoiviga and it kuno ndokune stigma manje because we think especially since we are in UK. We are in UK, we think kuti anzi AIDS ayiko, but AIDS manje yakazara. AIDS kuno kundokwa yakatozara, but people didn't talk about. You know, like I went to Zimbabwe some years ago and I could hear someone achidaidzira pa ari pa komba chiti and abva kunotestwa kushuwa start ndanzwa kuti izvo number yangu iri loso. I didn't understand kuti vari kutaura kuti chitosovhunzwa mumba ndikabvunza sister yangu kati kova ndaidza kuti number yavo iri loso kanzi ayewa vanenge vachibva kunotestwa kushuwa start saka kutaura nyaya yema-CD4 count yavo. You know, I learned something that people are very honest there. Zimbabwe is the best country kanigire. I was also visiting Sweden. Swedes vanofunga kuti HIV inouya nema-immigrants. Vasingazive kuti ivo ma-Swedish people, the more they go traveling around the world, Thailand, what, they are bringing back the virus kumusha. Yes, that's true. Zvonzi isu ndisitauya nechirwere. Tisinouya nayo, but varungu ava vakazara nayo, ndo vanhu vakazara nayo, ndo vakatoenza kuAfrica vanhu vakatoenda nayo kuAfrica, vonoisa vakaidhamba kuAfrica. Yes, so sometimes like this one, we educate ourselves because I can see some other questions people asking. We are busy on Facebook, we are busy gossiping, but I won't take time to read about these kind of things. Regardless of yes. CD4 count yakasvika pa 1 2 wakarara. Wow. Ichiti ndiri kuda mvura but wanga usingagone kutaura. Ndakaita kusungirirwa nekuti vanhu vaitya kuti ndikangosununguka ndaiti kumba kwamai vangu ndopwanya mawindo, ndopwanya mota. Unenge uchiita kunge wasvikirwa wakati nehanda chaminuka apa usikutoziva kuti ndine handa wedzi, ndine handa ndichaminuka wedzi apinda mubrain apa wanzwa. I was so lucky that my mother was to accept the way that I am sick. Ndaenda ndakaita mai vanga vari wiki vaimva vati ngapabikwe doro robikwa, wabikirwa doro hapana chinofamba, munhu wafa. So let us go and get help to hospitals. Zvazvireva natari zvazva zvekuti people mentality yevanhu ichiri kungofunga chinyakare kuti munhu akanzi chinyakare ndasvikirwa. Unosvikirwa naniko mukore uno 9 ndopachataurwa zvekusvikirwa. Because you know that someone once asked me kuti you know like nenyaya kuti cancer ukanzi nasi wadzune cancer unopuwa 6 months unenge watidzi unenge waenda. Cancer haina tomorrow, cancer inokuendesa. But people are more okay, they are more okay talking about cancer than HIV. Vanhu viri mudzimba mavakwanisa kutaura nevana vavo about it because varofunga kuti zvinonyadzisa to talk about it. But you need to educate your kids, you need to talk about it with your daughters, with your sons kuti chirwere ichi chiriko. Be careful nachirwere ndokutaura futi in the following weeks vana mai nana baba vanofana kutaura with their children about having sex. Vanofana kuticha vana vavo about using a condom. Kwete zvekuti vana vanodzidziswa kunze uko. Unodzidziswa kunze wauzwa kunzi condom rinoshanda rakaboorwa buri kumusoro. Iwewo mberi kugara uri kungoti mwana wangu achaziva kuti bonde rinofamba sei, vanhu vanorara sei. This is the era of parents should be engaged in their children's family inside out. Pese vana and kuno ku Sweden vana vanotanga kurara vese vari 12 years. 11 years at young age, and especially nyaya wambotaura yekuti la pane older women wakudanana nevana vadiki. This is happening. Vana like kunoona like mwana zvautaura ane 12 years handiti otamba neshamwari yake, otanga kufensa mai veshamwari yake, otanga kurara namai veshamwari, omai ndovandomuabhisa kutorara naye ari 12 years kudaro, womuzadza chirwere because mwana haana kuudzwa, haana kuudzwa kuti like kune chirwere, shandisa bepa ngaripfekwe in all cases. But because they like to hide it, but now people Ben 10, one of my fuck boys, my Ben 10, they are there. And they are 23-year-old about up to 40-something, a 50-year-old something. And the varamba na papa akuzodzera kune 16-year-old wezera kecheche akunopa mwana mudiki. Nenyaya kuti avana akwanise kuita vana because ari kuramba achiti handende kuno antiwaona
wamamuchinzwa PMTC yanga ichirehwa naTari ya prevention of mother to child transmission inoitwa kana munhu achiziva. Haungoite PMTC kana usingazive kuti you are HIV positive. Ndopatinenge tautaura paipa kuti vanhu kana muchindiona paipa yaTatelicious achibuda achitamba asina kupfeka, ndakapfeka bhurugwa nebra, hazvisi kureva kuti ndiri brain cockeye, ndanga ndafa. Uri kufarira upenyu, kufarira upenyu. Ndikuda kubvaruka nekunde dai ndakafa, dai gore iri ndakazonzwa kuti kune chipo chinonakidza kudai. Wonzwa vanhu vari kutuka Tatelicious ane magaro ane mamota. Havazi wrong vanhu ivavo. Mamota anga aripo, ndakabvaruka. Anga aripo. Ndikabvaruka. But chiregai ndifare woka. Chiregai ndifare hama we ndiri mupenyu ini. Naive duwe. Kuti uri mupenyu. No apa tokutenda pa wauya netopic ichabata vanhu vakawanda. No, people might watch it and think kuti you know what, but this is just a right topic that everybody wants to listen to and get educated. Like sisi vedu vabva mai manja, but she's very informative. Vanoziva zvakawanda, would like to come back again. Vambo educate vana nevanhu, even vanhu vakuru. Do you know kuti munhu, especially munyika mapirisi mazuva ndeye free, but do you know kuti baba life yangu mira mwana wangu arauza mwada wapinda mukamera. Murege apinde kanari say baby. Aita Seiko Gigi. Hello Gire, can you hear me? Hello Gire. Oh Gire, and again Gire can it to you. Let me add another one. Richie, are you okay, my baby? Oh, beautiful. You are enjoying on your games. Let me add Rujian. Rujian, I'm adding you, my dear, so that you can give us your input. Tari, I will do every show. Tari Rokutaza will be there. And Tari, if she's not here, hello, my dear Rujian. Hi, Tate. Thank you for joining the show, my sister. How are you, Tate? I'm good, my dear. You're looking wow. I like the dress. Oh, thank you so much, sweetheart. Happy New Year. Yes, I can hear you. Yes, my dear. What is your input? Happy New Year to you, Tatelicious. This is a very important topic that you are actually discussing tonight, because like zvanga zvichitaurwa namama Tari izvo handiti kuti like vanhu tiri kuleka education about this stigmatization, tiri kuleka education about using condoms and everything, female condoms, male condoms. It's very important. And the last yes, my dear. Phone call yako iri kubreak. Rutendo loves Nestamas. Please say it. I want to. Delicious. I salute you. So keep up the good work that you're doing, Tatelicious. This is very informative. And kutukana kwatinoita pa Facebook, kuchingeta makuwa zvinhu zvisingavake and everything. This life yaurikuita zvako Tatelicious, it's very important. Inini ndina sekuru vangu mwana weadzvanzi yamai vangu, he was 21. He passed on 2 years back. He was born HIV positive. I remember ndichienda naye ndichitomperekedza kuUBH achiri mudiki and everything. But akatonyora form 4 yake akapasa and everything. Then ndobva azongotanga kuenda to these churches handiti, ndobva astopa mama tablets ake handiti. So at the end of the day zvanga zvichitaurwa namama Tari zviya kuti kuma churches uku we invite them to discuss this issue about HIV, vanoramba.
So you find out kuti mwana mudiki handiti oudzwa napastor kana kuti neana muprofita kuti no mapiritsi auri kunaya haana basa ka mwana anobvuma. Inini aigara namama wangu handiti mama wangu vakazotozvidiscover vatobata kutoona kutoti munhu uyu ari kungoenda achingondotora mapiritsi ake asinganwi akazara mumba. Vedu weka neyo mapasta anenge ati miracle water miracle oil iwe unoudzwa miracle. Ini ndiri kukuudzai kuti dai papa ine miracle water 2011 yanga ndafa iya zvazvichamira mushere. People should just know kuti things like HIV zvinhu zvinoda madhokotera kwete mapostori. And people should also know that you should have limits with your life. Don't let your life be controlled by a pastor. I'm not saying pastors are wrong in preaching the word of God, no. But I'm saying you should have a decision of handling your life individually. Not to say, I need my pastor to decide whether I'll take a family planning pill or not. I need my pastor to decide whether I'm going to take an HIV pill or not. That's not it. You know, ndo ushamwari unonga tichiti uya ushamwari unofana kupiwa maboundaries. Kuti shamwari dzinogumira apa upastor unogumira apa. Period. Yes, that's true, Tate, because you can see kuti people are dying. Nekuda kwe negligence ye kuti anenge angoudzwa nomwe munhu asitombori well informed. Like if we look at Mama Tari, she's someone who is well informed about these things. She have been working with people with HIV and AIDS for, she said, for more than 15 years, if I hear right. For a long time, and for more than 25 years, yeah. Yes, and she said she's going to be one of the panelists in Netherlands and discussing about suppression and whatever, what she said. So at the end of the day, isusu vanuka truda kundoteerera zviri kutaurwa nemapasta nemaprofita vasina ruzivo in these things. Why giving them that chance yekuti vatiudze zvinhu zvatinofanirwa kuudzwa nevanhu vane ruzivo nazvo? Iwewe enda kuchechi kundonamata chete. That's very true. And ukuudzwa nemupfundisi kuti ndaona mukadzi anodhiraivha Range Rover yeBlack, mukadzi iyeye ndiye ari kukuroya, ing'anga iri kukuudza apa. Ng'anga iyoyo munogara musame line, ng'anga iyoyo inoziva kuti amai vako vanodhiraivha Range Rover, kuti vang'anga vanoona, vamuprofita vanoona, imi muri kugara musame line. Kana kuti akaudzwa information yako nemunhu, instead yekuti uende kuna doctor anoshandisa methods ari right okupa mushonga. You know, HIV, it's all about taking ARVs, antiretrovirals. The miracle water or the olive oil, which works on HIV and AIDS, it's only HIV, ARVs. So, it's very true. And we hope people, because this show is going to go on. It's going to go on. It's a 5-year program. So, it's going to go on for a long time. So we just want to say to everybody, I hope you tune in every Monday so that we teach each other how to adhere and do everything. Richie, my battery is off now. Tate, you also talked about Vanavich Koro Handiti. Keep quiet, Gaby. You also talked about Vanavich Koro, how to prevent all these things. I think pane time yakambo da kuintroduce ma condoms kuma schools and it. My parents akaramba akati you can't introduce ma condoms kuzvikoro, of which vanhu vekuhealth they are seeing kuti vana vechikoro they are being infected by this HIV and AIDS. So the only thing that we can do is to put condoms kuma toilets evana vechikoro ikoko vashandise vawane protection. But at the end of the day vana mai vedu vari kuramba kuti vana vaprotectwe vari kuzvikoro ikoko. Saka ipapo panofanirwa kuti wopagadziriswe ipapa maparents edu anzwisise the time that you are living in. This is 21st century. We are no longer living in the 19th century. And tiri kuti kana vabereki vachiramba kuti makondom ndaaiswe kuzvikoro, vabereki ngavachipa vana vavo kudzimba makondom. It's much better kuti vana vafambe vaine makondoms kubva kumba vachaashandisa zvakadaro than kuti tichifosa kuti maschools achinje. Ezvino
it takes time for schools to reform their policies. But mbereki anogona kungoti from now on, all right, Jimmy mwanangu ndakanzwa kuti wane musikana, ndakuisira pasuru. Baba vozouyawo kana kuti ndaamai vanouya kuti Jimmy mwanangu kondomu iri rinoshanda, so handisi kuti waakurara nevanhu, asi ndikungoti ndiri kukudzidzisa. Vana vanombotanga vachinyaririra, but kana wazomudza mwana wako kuti I must teach you because you are my child, zvinozofamba zvakadaro. Because at the end of the day, mwana paanofa kana kuti mwana paanorwara, ndiwe unopinda maexpense ekurapisa mwana iyeye. And you also touched on kuti vanatete kuraira and everything. You find out kuti tate iwewe wava ku Sweden uko, maybe ndo tete mwana wangu andita mwana wangu asisina munhu wokuti chi anomuraira, saka iwewe as a mother to the child raira mwana wako zveshe zvokuti mai havakwanise kuraira mwana ka zvakapera kudhara zvazvo. Sit down with your child and teach your child zveupenyu, nokuti mwana wako ndio uchazotambura naye. Mwanangu kana wakurara nemurume uoneka kuti iwe murume yeye ane kondomu, mwanangu endai munotestwa nepartner yako. Mwanangu zvauri kuona wakutograduate from university, mwanangu usatsotswe nevarume vane mari. Unoziva kuti vana vakaudzwa from their parents or from their guardians, they are so strong. Inini zvakafanana nehongochani uyu, mai vangu vaindiudza vakati ndati mwana wangu ingochani period, abaiwa ngaabude. Unoziva kuti ukanzwa support ichibva kune mubereki wako izvozvo kuti your mother supports you for who you are not shaken by anyone. Vaizoitawo yepo tikuhama tikuvanhu twekunze uku twaiuya, but they were powerless because my mother was my anchor and is still my anchor right now. So you would see kuti if you are supported as you go on, so tell your children about HIV and AIDS, about STIs, and kana muri vabereki vane chirwere rairai vana venyu kuti chirwere chinodzivirirwa. So kana musingazivi, uyaika pashow yaSisi Tatelicious every Monday 19:00 Central African Time. Totaura, ndinoinvita vanhu vakaita sana Tariro Kutadza, HIV specialist vanenge vachitaura izvozvi zvekuti tofamba sei, toenda kumberi sei, toinvitewo vana ruru vari kutaurawo mapersonal experience ekuti hama yangu yange yakadai. Zvinhu zvichifamba zvakadaro ndokudzidzisana kwacho naye, handiti? Saka you know what, Tatelicious, pane that caller auya achitaura kuti shamwari yake anga kuti hanzi ndakungozviita because ndakangozvarwa ndakadaro. You find out kuti vana ava vachiri vadika ndete, they actually go ku hospital for counseling and everything. Vanotoveri nenankiri nesection yavo yavanotoenda vachitondokanselewa kuti zvinofambiswa sei and everything. Like in Zimbabwe there are a lot of support groups. Havavanzirwe kuZimbabwe. Saka that caller uyaka handizive kuti zvaanga achitaura izvozvo azviwana kupi, because kuZimbabwe it's one of the country iri well informed about this HIV and AIDS thing. Saka caller iyeka I think anotodawo education iye neshamwari yake iyoyo, they have to go for counseling. Aiwa tinongoti vanhu vari kuuya pano iplatform yekudzidzawo nhaye muchiuzwawo kubvawo kune vanhu vana Tatelicious vanozviziva zvechirwere, tichidedza ma-HIV specialist vana Tari Kutadza vachitiudza kuti zvinofamba sei. And you would also know that vanhu vasingazivawo vanenge vachifunga kuti maybe it was meant to be kuti iti take revenge because akazvarwa ainacho or what. But I think as time goes on, you would notice that it will be helping this platform. It will help a lot of people to know about the HIV and AIDS. But anyway, thank you so much, Rurega. Wait, Tate, last point. Last point, Tate. Tofanirwa kuudza vana vasikana vedu avo kuti vasatsotswa pakunzi ndoda kungoisa musoro chete, aunzwe kuti haina mabvi, haina mashoulders. Hanzi kungopinza musoro wayo, kupinza nzvonyo. Inonzi nzvonyo kana yemusoro wayo unobva wanyazoti dyoka nhai ruivo unoziva kuti musoro wayo wakaita senjvonyo, ungonzi nzvonyo bvu, nzvonyo inokuparira iyoyo.
yonzonyo yauri kuda kuravira iyi inokuparira too much. Okay, thank you, Tatelicious, for this Okay, platform. my love, let me add the next caller. I love you, baby. Wakandikoshera mufunge, sweetie. Next caller. I'm getting a next caller. Let me just get a juice. Baby, can you get me some juice for me? Next caller, please. Let me just add Rutendo Summers. Oh my goodness. Rutendo Summers. Rutendo.